Gogoma kwanza kutsanangurirawo chimiro chiripo pari zvino zvakamira sei? Pari zvino izvi mukomana ano edhimanzi ariko ikoko kujeri. Saka pari zvino izvi hakuna chiri kumbofamba, hapana chiri kumbofamba kana. Saka kwakasungwa nhumbi nehama dzacho. Saka nhumbi idzi dziri kumirira kuti dziwane mombe 5 dzakanzi mukati bvisira mombe 5 tiyatogova nhumbi zvopera. Saka isi todai mukomana akwanisa kubuda, akwanisa kufamba kuti atsvange mombe dziende kuatesvera ngidzi dzidini, nhumbi dzigoyewe. Vana ini ndifana vandine 1 mukuru, 2 wane mukoma wachoko, umwe wechitatu mudiki akatorwa namegiro chogurumudzi. Vari kuchengetwa. Vavira ameno gokuti vaimbogarisana zvakaita sei zvamukati zvakazoita kuti vasvike pazvakasvika pakuzotemwa nedema? Ini pa 3 years dzese dzangu asinganyatsogarisana zvakanaka. Zvino apa kuti azosvikawo kuti azouyawo anga ari kuairport, paakazouya ini handa kumuonawo. Kamwana kadukuduku ndokakazouya kati, gogo mama wangu wapunzika. Tikati wapunzika? Ini ndanga ndapedza mwedzi wese ndiri kuWhatsApp ndichirwara. Ndandangoyewo china Friday usiku ndobva zvakazoitika. Uyu mwana akaya kuma12. Ndobva ndakati alright, ndikandiwange juice ndipfeke, wona uri kuzondikurwara. Ndopa ndakatwangawo juice pandangoendawo ndangono munhu akadini, ndipo ndakaona kuti vakangozvambarara. Akatemwa. Hatina mbezviona panguva iyo. Takangoti amafere tokumutsairi, wakangoti tikatokumutsairi tikanzi kuti tizovabata hatakukwanisa, asi vanhu vechirume vakazouya ndovakazovamutsawo. Ndobva vangu varepa nemagumbezi ipapo. Muzukuru wangu anemba iri uku ndovakazouya nemotikari. Ndamuti kweyo muzukuru toita sei apa? Ndovakazonditora rori yake ndibva basa murori. Batazoenda kwaMakumbe. Makumbe akati aiwa kwete. Makumbe hospital. Zvikanzi aiwa endai kuparire Nyatwa. Batazoenda kuparire Nyatwa. Tasvika kuparire Nyatwa, muzukuru wake Mukadzi uyu akazokwira murori kuti vamutore. Zvikanzi munhu wedu habasi chii. Ashaya. Hama dzacho ndopa vakadzoka vakuvatisira munhu ikoko. Tisatambomutsa mupi maanofanira kuti apindemo. Patazosara torongedza munhu wedu tategawo ndovatazodzoka. Ndanzwa kuti kuenda kwana Tezvara kwakatombotangwa, pane dzimwe mombe dzakabviswa. Pakaita basa rakakura zvikurusisa. Vakati mombe chini. Imwe yacho yokubvisa ropa. Asi ropa racho inini ndindakati imimi amai vacho ndimi mine mwana aita izvozvo, ndimi chigeza yemimi. Pukutai ropa iroro. Inini manje ndakazoputwa ropa racho inini. Zvino haisi ngozi here gogo yakatoparwa kwamuri kuti makugeza ropa remuroora? Ini handa zvandamboitawo. Kana ndimuwewo ndaiti hama dzangu daidzo dzakadini dzakabvisa, daidzo dzakamira kuti zvamaakutitsa hama yedu hazviitwe mutorwa. Saka makutotorawo imwe ngozi manje. Zvokuti kana vanhu vese vatodanzi makatotoresa hama yava ngozi, mavabatisa ropa. Ndini ndakaputisa ropa racho.
muzukuru wangu wokumusha kwangu ndo pakati toro mnin'ino wangu ndikanzika ndichikutora mnin'ino yamubatsirani vatangobatsirana ni mnin'ina wenyu vatangokuda idu 32 namanyi wezi 32 kunze kwekuti hama dzangu dai dzakati kwete hazviite asi vakangochwa nokuti pano paida kuita vanga pasina mira mushi paida kuita noise saka vanhu vaingovhara kuti runyararo hatikuda mheremhere tiri kuda runyararo pano kamiro kacho karipo hakana mumbonyatsomira mushi hazvina munhu ari kumbozvisimudzira musoro mumbatya dzacho imba yacho ndeiri koko iyo icho chikebheni chamukuona vanhu vakatotenga kuti tiwane mari yekuti vanhu vakaenda kwamurehwa vakadoita 5 days vari kwamurehwa vachitsvanga mombe apa muri kuona pane uswa apa kutotengesa ivo pamuri kuona kutengesa kuti tiwane mari kuripo mari yekunotenga mombe kuti tiripe kupi tiripe nhau dzacho pese kuseri kwese kutengesa kuti wane kubatanidza kuti vanotsvanga mombe saka pakamirwa ipapo saka pari zvino chimiro chasara ndechenhumbi dzikuda mombe 5 hadzina achazvimirira apa chisina sekuru baba wemusha unoyu vakashaya kudhara mu65 gore vakashaya mu65 changobva 79 changobva muhondo vakashaya kudhara saka zvinhu zvakangomira zvakadaro zvakangomirirani kuti angakwanisei kuti awanikwe kuti asunungurwe kuti akwanise kuti anotsvaga mombe ainisa nhumbi dzana Tezvara zvakangomirira iye nekuti pakuviga munhu vana kuti takabatsirawo takaviga munhu iye zvino zvamirira iye muridzi wacho kuti achibuda tashaya anoendako ndini hwana hakuna munhu anokwanisa kuenda kamurina unomuona ari sei kudyerwa vari ndakatobva konezuro izvozvo aripo hakewo ndizvo anombotaurira chikonzero chakanyanyotuma kuti azoita zvakaitezvo kana kuti ane kumbe aregerwa kwaito kune mamai kuti amai ndakakanganisa ndakazokupinze munyatwa yakadai ini handikwanise kuti ndimubvunze kuti chii chakazoitika chichi ndikuona kuti pakandiomera ndikwanisa ndimubvunza ndizvakandiomera nokuti pandiriwo zvinenge zvitondirwadza kuti zvakamboita sei mhepo dzakamboya sei kuti zviitike zvakadaro zvinotondirwadza ichoti kana izvo kuenda kungoenda kwokungoti semubereki handingaregerere mwana wangu nokuti ikoko vanenge vachiti uyai nechikafu chemunhu munhu akwanise kuwana chikafu saka inini kuchiwana kwacho ndototatanika kutokwira ngwa mukutsvanga tuhuni zvokuti ndiwane kutengesa ndotengesa ndonopa munhu chikafu uko iye zvinezvi ndagumirwa izvo kuenda kwandakazoita mutsona ndakatotora hembe yake chaiya suti yake ndakatengesa kuti ndiwane kundomuigira chikafu handichisina kana pokutangira ndangowa munhu ndangozvigarira iye chikafu chaiye hasi kuchiwana mukomana uyu ane makoma here nwanin'ina kana nzvadzi mukoma wake haasi kukwanisa kuenda ndiari uko hanzvadzi yake iwane ari kwaSapi vana vangu vanga vari ko 7 ndakakwasara 3 ivavo iye ndiye Goodwood mukoma vanhu vakuchengeta vamwe 2 vamwe vana vakasiya vanzi nemapurisa kune mukadzi wechichimboti tai kuti muchengeta vanga vari 3 vese nemukoma saka uyu handina kuziva kuti chii changonetsawo naamai guru wacho ndoti vazongoti ine mwana wenyu handichakwanisa kumuchengeta nokuti haasi kukwanisa kundinzwa kuti tiende kubasa kugadheni mukomana nomusikana mukomana atoenda kuepuepu nhasi kwaigara baba wake
kana kuti ndokwaenda. Saka ndobva ndangoonawo mwana angoti akuuyawo nechintu. Ndobva ndakaenda ndikati ko madi kungomuregererawo mamudini. Ndikanzi handikwanisi ndikuti kwandiri hakusikwanisa kunditeererawo. Ndikati aiwa zvinoidi ngaya tigare naye. Saka pazvinogogo pamusha mugara muri mumwe chete sezvo komana asipo. Panapa muri mega zvenyu. Panapa kapo. Ndine kamwe kamusikana kanherero kuti kamhandara kandinako. Kakura sei? Kakauyewo zvine zvikaenda iwo mudenze bhetari apa jofisa. Mudenze. Rega tiregere mupurisa zvedu gogo anenge achimudiki. Anga akura zvakaita sei? Achikuenda kuchikoro? Akapedza form 4 akaipedzera kwaRutsape kwaamai guru. Nekuti baba vake namai vake vakashaya. Right. Mwana wemwanakomana uri mwana wemwanasikana? Mwana musikana. Zvinokipa gogo. Dambudziko racho mwana wangu riri panapa rakaoma zvokuti handikwanisi kuti kunyatotsanangurisa. Ndaomerwa zvokuti ndakambofunga kuti zviri nani zvangu kuti ngopfuura hangu nekuti ndinorwadziwa. Nekuti anoendako hakuna, anomupa chikafu hakuna. Iwo apa mbatya dzakangomira. Saka yezvi parizvinezvi ndakatomboti hapana agadheni kuti ndikwanise kuti ndiwanewo kana ka1000 titsvange mombe dzacho hapana. Zvese zvakangomirira zvamirira iye mbatya idzodzo. Gogo, kuridziro yangu ndeyekuti chiregai mufunga zvakanyanyisa. Mwari vachatungamira zvinoita. Tinototenda kuti pakatombobviswa dzimwe. Ndovimba dzakatobviswa dzakawanda pane dzasara ndizvo. Kwakabviswa 8. Hadzasara dzadzishoma. Kuti wakwanise kuviga munhu. Saka kwasara 5 kuti wauye watakure waparadze nhumbi dzawo. Right. Mhuri yeZimbabwe inofunga nhau panapa muri kuinzwa. Kwatiri kufamba ndovimba kutanga kwaDhisemba kusvika patiri muna January. Inhau idzodzi dzemamedha cases dziri kukura dziri kuwanda. Kurudziro yedu ikutaura kubva mumasabhuku, vakuru vemakereke nevakuru vemapurisa vari kuti kana muchinge masangana matambudziko, wonai vakuru vanokubatsirai. Munenge makuzopinza mwani padambudziko guru. Izvezvi gogo manzwa kutaura zvakutaura kuti maramiro avo chatosiyana. Kwakabviswa mombe 8 kwasara 5. Vakuru vakati mushongo wengozi kuiripa. Saka kurudziro yedu isusu seZimbabwean TV ndeyekuti tikaita matambudziko tiuyanana zvakanaka, tsvage vakuru vanokubatsirai, musazopinda munyatwa dzakasiyana siyana dzinozova mutoro kune vamwe vanhu. Ndokurudziro yedu izvezvi kwatafamba kwese Mutare, Honde Valley, kutemana kwakati kwataenda kutemana. Tinokukurudzira kuti vanhu uyananai, asavi matambudziko. Tarise kune vana vanenge vasiyiwa. Dunhu ratine reDomboshaya dzanhau 2 dzatanzwa. Kune vamwe akazvipisa kumba kwambuya vake akafa, izvo zvasiya vana dzanherera. Zvizvi zvinosuvisa, zvinobata zvizhinji. Saka kurudziro yedu yambiro yedu ndeyekuti tsvagai vakuru vanokudzoreredzai. Hazvinakidzi kuti chirambe chiri chiitiko chinoitika zuva nezuva munyika yedu yeZimbabwe. Tinoziva kunonzi peace loving people. We are united as a people. Let's unite. Let's have one goal coming together to stop GBV.